Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mungomanashe ininiwo ndinoda kureurura kuti ndafunga hangu kuti zviri nani kuti ndinge ndichizoromba. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakatanga kushanda pane rimwe garaji paTotal kunoku kwandiri name hidden. Ndokubva ndachizotanga kushanda kucar wash. So muridzi wegaraji iri akabva achizoti ainge afunga kurelocate. He was a white man, him and his family, after the wife had passed away, vachiti vavada kuenda kuAustralia. That was when a new person came in. Saka muridzi this new Total ainge ava kuti this side kune car wash ainge asingakudi. They just wanted to turn it into a parking space. Ndokubva ndachizotaura naye ndikabva ndati if it was possible before he could turn it into a parking space, kana aida aikwanisa kundibetsera so that I can start up that business. Akabva anditi it is not that busy anyway, because we have looked in the books kuti the car wash business is not that much profitable this side. Munkomanashi, that was when I begged him kuti vasazo turn that car wash site into a parking space. Then I started working and hustling. Ndakazoenda ndikabva ndanokwereta umwe muNigerian mari, because mari yandainge ndiinayo yainge isingakwani for 2 months rental, because akanditi I would need you to pay me at least 2 months rental, then at least from there on I can start to support you. Saka muNigerian uyu akauya aine mari yainge ainayo. That was when I gave this new owner of the Total garage that rent money. Takabva tawirirana paya ndokubva tachizotanga kushanda. Nigerian basa rake rainge riri rekuti kunoko kwatinogara all the Nigerians when they want their cars to be washed vanounza motikari dzavo pacar wash apa. Uye zvekare I was innovative enough starting to market the business online, uye zvekare kuprinta zvemabraucha ndichipa vanhu vachimira pamarobots. Then we started getting a lot of customers. Asi handina kuziva kuti the way that I had involved this Nigerian guy, this car wash place, it started becoming a business hub for these Nigerians, because vaitouya nemotikari but motikari idzi dzinenge dziine madrugs, then the drugs will get switched kana kutotengeserana madrugs ipapo vatori pacar wash. That was when we got raided. From there on zvinhu zvikabva zvazooma, but lucky enough we were not linked personally inini nemuNigerian uyauya. Zvakangoita sekunge vainge vatongoriwo vanhu vakauyawo kuzoita matransactions avo pacar wash pedu, vanhu vaenda kubva vachizosungwa. From there on the business started slowing down. Saka nyaya iripo manje muNigerian uyu ari kuti he has been planning to visit his country. Akanditi muna May umu ari kuda kuti ange achizoenda kuNigeria. Saka he told me to raise enough money. Ndakamuti imari yei? Akabva anditi you need to go with me to Nigeria. Ndikabva ndati it is okay. We then spoke about it. So now ava kuti patichaenda kuNigeria hanzi tine marituals avo atikufana kuti tinge tichizonoita. Ndakamubvunza kuti marituals a, akabva anditi marituals ekuti tinge tichizokwanisa kuita mari. Hanzi kana ukada tinokwanisa kuita marituals ekuti you and I we can become multiple millionaires. But akanditi just try to have a photograph of your son, because ndine kamwana kangu ako kane 3 years. Akanditi the photograph will be needed apo patinenge tichiita marituals. Akatondirakidzawo the photograph that he printed of his own boy, because akaitawo mwana nemuSouth African wacho uyo anogara kuCape Town. So he managed to go and print out the photograph. Ipapapa akatonditi hautombofanirwi kuti unge uchidzokera kuZimbabwe until tazoenda kuNigeria muna May. Hanzi tungonogarako for a minimum at least for about 1 week tobva tatodzoka zvedu. Hanzi zvinhu zvedu zvinenge zvatoita, in which it means kuti pandikuenda kuNigeria I am going to join a cult. Muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo. I need advice, and to tell you the truth, since I am the owner of this business, when I sit down, when I look at the books, things are not looking so good, because my customers ask kana kumbouya. We used to get plenty of customers during the weekends, but dzimwe nguva tinokwanisa kutongosuka motikari kana 5
Then during the week sometimes tinokwanisa kungosvika kana 1 kana kuti 2, just a few vehicles to keep the business running, nekungobhadhara vashandi nerent. At the end of the day ndinosara ndisina kana mari. Saka I need advice from your listeners. Ndoenda here kuNigeria ndonozadzikisa mhiko dzacho. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Mukoma inini ndongoti just hold on, because there is always a light at the end of the tunnel. Kana muchiti at least muri kukwanisa kubhadhara rent nekubhadhara vashandi. Sometimes in business unokwanisa kutongorana business but usina maprofits aunenge uchiita. So zvitori nani than kuti munge muchizoenda kuNigeria. What if mukaenda kuNigeria ikoko, then movha manzi imimi ndimunofanira kuti munge muchitanga machekeresa mwana wenyu, iye ozochekeresa mwana wake later on. Movha mazotongo find out kuti makatongoshandisiwa. You can never trust, especially kana vari maNigerian. Asi ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi ndinoda kureurura kuti ndine mwana wangu uyo ava nemakore 32 years ekuberekwa. Ndinogara ndichingofamba naye, tinoenda kumasowe, tinopinda mudzin'anga, tinoendawo kumaprofits awa vanobhadharisa ma1-on-1, but ndichifamba nemwana wangu ndinenge ndichingoti zvinge zvichingondibva, uye zvekare ndinenge ndiine mushonga wandinenge ndiinawo, so that ivo vasazozviona kuti ndini ndiri kukonzeresa maproblems ose awo ari kusanganikwa nawo nemwana wangu. Mukoma nashi ininiwo pandainge ndichiri musikana wechidiki ndakamboitawo zvekutengesa muviri wangu. Panguva yacho iyoyo pandainge ndichita zvekutengesa muviri wangu, saka taipota tichienda kune imwe n'anga, vamwe gogo vainge vari vechirudzi vaipota vachitipa mishonga imwe yatainge tichizora kusikarudzi, uye zvekare tichiitira kuti varume vange vachizoya kwatiri tinge tichizokwanisa kuwana mari. Iniwo handina kuziva kuti zvinhu izvi zvainge zvichazondikanganisirawo future yemwana wangu. Pane pamwe apo patakazoenda kwavari gogo ava, saka vakabva vati havasikanaka, inini ndiri kurwara, chidzosai mafuta angu, but hatina kuda kuzodzosera mafuta aya kwavari. Vakabva vati kana musingade kudzosa mafuta andakakupai, anokupai macustomers, munofanira kuti munge muchizonyora mazita evana venyu. So ndakabva ndachizonyora zita remwana wangu mukoma nashi. Isu hatina kana kumbofunga zvakawanda panguva yacho iyoyo, but now nekukura ndava kuona kuti mwana wangu ndakatomukanganisirawo chiraramo chake. She can never get married nekuda kwekuti already she is married in the spirit. Mwana uyu atori nemaspiritual husband, and anogara achitongoya kwandiri achitondiudza kutoti dzimwe nguva kana akarara atori nemurume uyo waanorota anouya kwaari kuzonosika bonde naye, in which I know kuti what is causing this. Zvino zvakazoitikawo mukoma nashi ndezvokuti pane imwe nguva iyo pandakamboenda ndikanoshanda kuBotswana, saka ndakabva ndachizotsvaka musikana webasa. Panguva yacho iyoyo zvose izvi zvokushandisa mafuta iwawo ekukwezva varume ndainge ndisisina kana basa nazvo. So what I did was that ndakangosiya pamba paina maid. Saka maid uyu sezvo ainge ava iye ainge ari responsible for everything, mukuzonotsvaira umu ndo paakabva achizosangana nacho chibhodhoro ndokubva azongochirasa, and handina kana kutombozviziva. I only got to find out this was later, many years on, after mwana wangu awana murume ainge achida kumuroora kutochata naye. Ainge ari mwana wevamwe mufundisi vakatomboitawo mukurumbira makare muno muHarare, but relationship yacho haina kwayakazoenda because ndakatorota chimwe chidhara chakauya kwandiri chikabva chati, saka wafunga kurodza here mwana wako? Ndikabva ndatiko iwe ndiwe aniko uri kuti wafunga kurodza mwana wako? Apa ininiwo ndakatotarisira kutoti ndinofanira kutoti ndige ndichitodyawo mari yemarooro, and ndainge ndichida kutovharira baba vacho panze zvekare. Chakabva chati kwandiri,
kana ukangogamuchira chete mari iyoyo, ziva kuti kupenga kwako kunenge kwava padhuze. Uchingogamuchira mari iyoyo chete uchatotanga kutopenga. Zviri nani kuti mwana uyu kana akaroorwa, inini ndikazvitadza zvokuti asaroorwa, iwewe unofanira kushayika panzvimbo. Haufaniri kuti unge uchizovapo zuva raanozoroorwa. Mukomana Nashi ndakachema ndiriko kuhope, ndikamuka ndichichema kuti saka ndo zvainge zvatovapo, ende chikwambo ichi chakabva chatondirangaridza kuti chainge chakapanduka mushure mekunge bhodhoro riya raraswa, zvikanzi wakandisiya iwewe, ndaifanira kuti ndinge ndichifamba newe kweupenyu hwako hwose, but ukafungidzira kuti wakangwara. Mukoma kana maid iyeye ndakabva ndanzwa ndichimuvenga nekuti ndiye ainge akandikanganisira upenyu hwangu, upenyu hwemwana wangu. Ndakabva ndachizotanga kunetsana nemwana wangu ndichimuudza kuupedze kunyepa kuti ndainge ndichirota iye achida kushandiswa pamhiko, ndichimuudza kuti ndainge ndakamurotera hope, uye zvekare ndainge ndakarakidzwa kuti vataizvara vake the pastor vainge vakarombera church. Mukoma ukuwo ndakabva ndachizotevedzera zvose zvandainge ndakaudzwa nechidhara chiya chandainge ndakamboona chichiti kana ukatora zviyo uye zvekare kana ukatora hupfu, unotora hupfu ihwohwo wobva wazohuvidza woswera uri pazuva, wobva wachizohushandisa. Usaushandisa usina kuuvidza, wobva wazondibikira poriji usaisa munyu kana sauti, unobva wazobuda panze na12 am wobva wazongosiya. Ndichava kuzodya izvo, zvichazondipa simba rekuti ndinge ndichizoshandisa kana chiso chavo pastor ava kuti ndinge ndichizozvirakidzira kwaari mwana wako, kuitira kuti iye ange achizofungidzira kuti zvishuwa pastor uyo akaromba. Koma ndo pandakabva ndaona kuti vanhu vazhinji vanongozviita sekunge vanonamata, but at the end of the day havatomborina kana kunamata kwavanoita. So ndakaita saizvozvo mukoma zveshuwa chidhara ichi chakatouya mushure mekunge chauya chidhara chiya, ndipo pachakabva chachizodya poriji, then chikabva chati ndava naro simba. Usiku ihwohwo chikabva chatoenda chikabva chazonozvirakidzira kumwana wangu kuhope, uye zvekare paakatopepuka chikabva chazozviita mumvuri wapastor vaya vachitobuda murumu mainge makarara mwana, kwava kubongomora mwana kuridza mhere. Ndakamhanya ndichienda kuya ndikabva ndamuona mwana achichema akati, mairevesa mama. Ndikati kondaigorevesa kuti kudii? Zvikanzi ndavaona pastor ava vanga vari munomu vabva mukurara neni. Baba ava vakaromba, vanga vachitoda kutondishandisa muurombwa hwavo. Ndikabva ndati izvezvi chibva watoramba mukomana wako, chibva watodhilita manumbers ake. Akazoti auya achida kunyatsokunzwisisa kuti why is it mwana wangu ainge amuramba. Ndakamutuka kana iye mwana wangu nazvino haatombodikana kumuona. So mukomana Nashi zvose izvi ndakazviitira because ndo zvandakaudzwa izvozvo kuti haafaniri kuti ange achizowanikwa, uye zvekare ndinotofamba naye ndichitoenda naye munzvimbo dzakasiyana-siyana ndichizviidza sekunge ndinenge ndiri mubereki anenge ari pakurwadziwa, anenge achida kubatsirana nemwana wake. Izvo kwaane mukomana Nashi, I am the source of all of her problems, but shungu dzangu ndedzekuti nekufambawo kwenguva mwana uyu ndanga ndakatarisirawo kuti dai achizoroorwawo ndakwanisa kuitawo muzukuru, sezvandinongoonawo vamwewo vandakakura navo vava nevazukuru. Asi mukoma iniwo ndakakoshesa kuda kuremekedza chikwambo than kuti ndinge ndichiremekedza upenyu hwemwana wangu. Iye anogara achingoti mama ndinorwadziwa kuti mafriends angu vakatopinda mumamarriages vatova nevana, but zvangu why is it zviri kuramba kungosangana nemunhu tava kutotanga kutonetsana. So mukoma, when you post my story please tell me, I'll be following through in the comment section. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti chikwambo ichi icho chinotondiudza kuti kana ukangogara waita kuti mwana wako uyu ange achizobetserwa uchaona zvandichakuita, in which those are threats, and I am scared kuti chinokwanisa kuzondikuvadza. Iniwo ndichiri kuda kurarama. Ndanga ndakazviudza kuti kana ndikakwanisawo kurarama kusvikawo ndava kuma 65-70 years zvinenge zviri nani. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu way. One thing that I have realized about vanhu vakaromba is that ivo vanonyora mazita evanhu, vanhu vanofanira kuti vange vachifa, like pavakati ndina mainini vangu vamwe vandakatomboisawo palist makore acho iwawo patainge tichiri kuita mari tichiri kuita zvekutengesa miviri yedu, inini vaya kwava kufa, but now ivo vari kutya kufa. Zvakangooma hazvo vedu way. Ngativabatsirevo mucomment section. Hanzi ndinotya even to say the sinner's prayer because I am scared kuti zvimwe kuda chinhu ichi chinenge chakatomira mudhuzesa neni because ndakanzwa kuti zvinhu izvi zvinorova. Changu hacho hanzi chinongondipa mathreats iwawe kuti zuva randinokurova iwewe you will never disobey me again. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Kana mukagara maona asi kana post inenge yakanzi pane munhu anenge achikwanisa kukupa mari ubva wamutengesera chibereko, run away from those people. Inini ndakatengeserawo dzimwe n'anga dzekuMalawi dzandakasangana nadzo muno muJoburg. Mukoma ndainge ndiri munhu aingoitawo zvimapendauko zvake pamaweekends, ndaizoitawo zvekuruka vanhu misoro yavo, but mukoma nashe after ndaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kudhakwa, ndopandakabva ndachizotanga kutsvaka vanhu vanokwanisa kundirombesa. Yes, I am a woman. Ndaitotsvaka vanhu vanokwanisa kundirombesa paFacebook. Zvinosvika ndichizosangana nevamwe varume vekuMalawi vakabva vazoti ivo vaikwanisa kundirombesa kana kungotenga chibereko changu. Ndakazoenda mukoma nashe kune chimwe chishopu uko kwavaiita zvekutengesa hembe dzemabhero, tikabva tazogara pasi tikataura. Saka ndakabva ndachizopiwa imwe ring mushure mekunge ndapiwa ring, uye zvekare ndakabva ndachizopiwa umwe muti chainge chingori chimuti chandakanzi ndike ndichizogara ende ndaipota ndichichidiridza mushure mekunge ndaenda kumaperiods. Chimuti ichi neropa rangu rekumaperiods randinenge ndasoka ndaitora masanitary pad andinenge ndashandisa ndoswera musoro wese wezuva ndakasoka, then usiku paya ndobva ndazodiridzira. Ndaitomuka pakati pawo usiku. Ndakazoita izvi pandainge ndiri kumaperiods. After ndabva kumaperiods ndakanzwa rimwe sharp pain rimwe zuva kwava kuda kumuka paya ndikadonera pasi ndikatotanga kutobleedha. Kuchibereko changu chainge chava kutodhonzewa nechinhu chandainge ndisingaoni. Chibereko changu chakabuda mukoma, ndokubva ndafenta. Ndakazomuka I think kubva kumakuseni kusvika kuma1 ndainge ndakangorarapo pafloor. Ndakamuka ndichigwagwadza ndichita sekunge munhu ari kupindwa nechando mumabhonzo, ndichingobleedha chete. Ndikabva ndaona mamessages ainge atumidzirwa nemurume wekuMalawi achiti tichazotaura, mari yako ichauya. Kusvika pari zvino mukoma nashe varume ava manumbers avo haachatombopindi, uye zvekare vaishandisa zvimaghost account kuFacebook. Saka kunyangwe ndikada kutaura navo, no response kuFacebook. Zvimalaini zvavaishandisa I think vakangoitawo zvimalaini zviya zvekutora semapirwo azvinoitwa muno muSouth Africa. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo mukoma nashe. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakatongobirwa chibereko changu mahara, even though ndainge ndazvipira kutengesa chibereko changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world.